According to ZVAITWA, panapo yobdaita mashoko achiti aiwa, everyone knows that helicopter yemutungamiri wenyika aiwa yakambodonha patekoff. People they really know it. Ikaita kuti his pilot asakati panguva ina zvonzi the same situation yoitika zvaita kuti mutungamiri wenyika atadzi kunoatenda the church service yesterday kuZVAITWA kumbungo uko. Sanapenda mashoko abudanyorwa panapa aiwa tiri kuona kuti panguva ino mutungamiri wenyika's life is now at risk. Kuti subscribe like on the bell icon tipinda panapa unaoma budanyorwa muchinzi Emerson Mnangagwa banged a ZCC church function yesterday. This follows reports revealing his helicopter is prone to crashes as exposed by ZVAITWA while in Gogwe 2 days ago. His speech was announced by the local government minister Daniel Gare. Domashko nomudanyorwa panapa since aiwa akatadza kunoatenda the service because aiwa nokuda his helicopter kunzi panguva ine kuri kuonekwa kunzi all over Zimbabwe mwari ari kuropafadza nyika nemvura iri kunaya zviri very very even, but right now toona kuti road transport systems road lanes ari kuonekwa kunzi aiwa angaiti kuti mutungamiri wenyika aramba achifamba mumadhaka, he has to fly, but at the same time kuri kuonekwa kunzi aiwa his helicopters ari kuita mafaults zviri kuramba zvichimurestricta kuti anosangana aiwa nevagari venyika yeZimbabwe kuma very very crucial and important gatherings vakaita sana ZCC mbungo vaonekwa vari kuma Easter celebrations. Imbodzi mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko chipinda comment section mendu mafunguro enyu, so subscribe or like, so tell the bell icon.